munozviziva here kuti vanhu vese tiri pano takangotendesa takaudzwa namai kuti mwanangu avandiwo baba. Aiwa, musaseke. Ndiri kukuudzai zvatagara tichiita muupenyu hwani. Tatenda zvakataurwa namai kuti vandiwa. Who can prove they are vasio? Here, Masud. Zvese titori nazvo nemasertificate ekuuniversity titori nawo. Anese nemu yababa zvokutenda kuti ndiwo. Navasomara tinoitwa kugwara. Ndiwo. Amen.